chongwe kundiona muchandiona ndasvika putsana muchandiona ndasvika ikoko kundiona muchandiona ndasvika putsana. Vashumi. Makadi baba. Totokwaza tizi. Aiwa. Murikurowana naro basa. Basa tukuro. Makadi baba. Muri sei? Mudara munyamani. Muri sei kumba? Tisinaro tukutandara zvedu tiri muno. Tisi bagera kuna rukaba. Baba ndakaroda kuramba siya. Rabudirira. Rakabuda harira wine. Rabudirira. Rabudirira shuti. Aiwa. Aiwa derere irisiye derere ndora ndodaro. Iro riri chero kuchinzi uroi ndo pandotanga papa. Ndoro ya munhu akafira ipapa sport. Aiwa ipapo. Wederere andidi naro. Namnyamani ngavatofusha tiri kuzowana ore ku. Aiwa zvekuzouya mozotora henyu rave. Wamfushwa. Munovuya. Munovuya. Hakuna kuisha. Baba isati sikumira. Uzvona kuti muri kumhanya. Kutomhanya. Taitaura naona kurwa nemari unopfugama. Andika. Unopfugama. Chiborekera zvona sitete tiwana akuru. MP mutona tauya ka. Ndara munyamani. Yada problem pamba peda. Maita dambudziko. Yada dambudziko. Aizvonzwa kuti no munotijega. Ndimi jegas wedu, ndimi jega wedu. Saka ipapa tatouya namai ndikati ndiri ndogamuka azvibvumi. Rekedza tingoenda namai. Ndatouya namai apo. Vanoendera mberi naro paduku paka. Saka zvataita munyama ndezvekuti pamba pakaufuka pera. Tikuzviziva edu kuti nebharanzi $23 aiwa inouya. Takatora mafaya kireka nemasikati maviri nezvidoro zvedu hapo. Saka maitaita problem yekuti tapiwa $100 for ipastiu kwedu hamuziva kuti mazuva ndakubasa kamadhezi aenda asiri kubasa mazuva munogara machena chero kutogeza makutogeza ka chero inu aiwa chero hembe iri kuoneka kuti mai vakutowana chekuaina mazuva ndakugeza ndachingogeza ngoti kana usiri ungaindi kubasa unopangwa inoziva chekugezera ka aiwa apa musingagezi ba hembe katikati hembe katoti hembe dzadziri shoma because haikono machena nefly pastiu muri kuoneka kuti aiwa kambani inoda kushandwa asi ndauya wrong time kai mangogara makamirira kuti achauya chete aiwa kana zvimune safety yenyu pamusoro chedu mvura mabwe chakauya nguva ineyi kunaya kwete kufly pastiu akudi unokwanisa kurohwa nesimbi right ndandati pamwe munzira kati mvura mabwe amazuva mvura mabwe chonaya matombo asi aiwa makachena aiwa iyi kambani muchandimira ndikauya mangu ndiwana pakundibatira aiwa kana imagara munongouya magara munongouya kungotiwo pamwe hameno apa kuti chicha changoitika kuti musauye pa 2-3 days dzapfuura tiripo pabasa apa tatoti namai tiuye tauya namai motipo kaka 10 dada tachikumbiro ka 10 MP mungotipo ka 10 muri munhu wanu papa mungazotima ka 10 handizvo mai katena icho kwadi katena ka mamuchikada kari kashuga ire kana kuti kaupfu tatombosvika pachitakisho pedu penyu kanze kuti tikuzokupai baba vanozoya kuti hatange matonovaona indai kumunda ndoko vatori chi ndokutoya kwatazoiteta icho kwadi zvangu hazvingopiwi munhu ndikati tisaifamba naMP tisina mabasa handi maitiwa mabasa tisina mabasa kufamba nemika kuya kwataita kushaya mabasa kakwe icho kwadi yauzai makapiwa mafetirizer mukatopa apa isu hatina hedu hamuna kuzotipawo hedu but anyway nemi makatopa chenyu chedu hamuna kuti aizo haisi problem but isusu tikungotaura nyaya yekuti saka kaka10 kama muchida maida kefetirizer kapira rembofamba musadaiso maoko katitaura paita ka shortage keupfu pandena saka zvandakaenda zvokuti vakandipa $100 zvanzaiwo 100 yako ipei saka ndobva ndaweka ini mwana wechikoro rent yenyu yatakazva paKrismasi ndikaona kuti mari yacho haisi kuita se haisi kukwana saka ndandauya ndikati hazvigone kuti titaure nemwe tataura nemwe motipawo chiupu chekuti tingokwanisa kukavha tokavha mwana wechikoro kudaiso then mazuva angu asara maextra week atichiita bozi basa kwabhizi flypas tini yabhizi zvokuti kuti hatisina kana chokutaura izvi bozi masikati tetichisevha manheru techiofunoti simbi dzawanda mapuranga madhofuremu achimazeke zvawandisa baba saka tatoti mutoti pakaupfu
tiongona kuti toita sei. Saka imi mukureva kuti pamafirecracker ndakakupai musi wekrisimusi neamakakwereta futi musi weNew Year panyuye makatakatora mamwe nemachansi andakakupai futi musi weNew Year nemusi wa 2 hama dzangu dzawanda dzauya kapaiva ndichipemberera kuwana basa kana ndaita kufly past you mwana ini ndandawana basa kupi kufly past you hama dzangu hapana yandandambodza kana imwe chete ndikati aiwa azvigono ndishandi hama dzangu zingazivi ngadzichiuyawo dziziva kuti mukomana apa basa pafly past you fantingiswa sei ndadoma saka izvezvi zvimanjisi ndabva ndaona kuti mari yedu yanga isingachakwana amount kuti vanhu vadye vafarwe patakaita chitipai machanks nezvimwe zvemotipawo ndozvakati zvezve muri kutoziva henyu kuti ndakakupai aiwa ndaziva muri kupaziva saka mafirecracker ndakakupai mukaputitsa muchimhanya samai mudzimai wako ndakamuhwa kuti aunomhanya zvisingaiti wanzi waimhanya zvisingaiti nemafirecracker uchiridza zvisingaiti kubva zvawambobva kwamazuva wakambomaputitse kubva kwamazuva havana kana ambosvika kumba hanzi vairira adzimai wako nemafirecracker ndakavapa mukana ndikati mhanyai vachirira muchiputitsa mafare murume wenyu akushanda kufly past you wapa basa apo vaiputitsa kuti mafirecracker angari echikwereti aiwa zvangari echristmas nenyuye aiwa kwechristmas yakatenga aiwa tachikotaura kuti taimashandisa kapa christmas nepanyuye chete alright toti makashandisa apa nhasi mauya zvakare pazvese machansi mafirecracker zvese nezvakaputitswa nemukadzi wako neraisi ramakahala zvese muchisa raisi mumachansi hazvina kana kubhadhagwa nhasi wauya futi wakutoda chimwe 10 kg futi saka ndakutoshandira iya ndakutoita community service kai shopu yangu yave community service tatangoti zvezvo zvandakambokurongerai karendrod ano makamboyamida kuti rendrod papem muchida kuti rendrod ipapo mamune nyaya yarendrod kaimi ipapo waya zvakanaka manje nyayako aiwa iya yelendrod iya ngatimboisa paside pane chikwereti kuna maikao paunoziva kuti kushopu kumai vari pamaidawo rendrod kapaipa maiziva kuti kuna maikao kapaya aiwa kachiwa kanyaya dzavapo manje unowa kutaura pane mudzimai imimi handiti mati imimi mune 100 yamakapiwa kufly past you 100 ipi aiwa mati bosi wenyu akakupa 100 vanopapei iriko mune muri kuita akakuposhiwa asi muri kufungidzira kuti makapiwa mari nyaya dzedu dzawanda tazotaura nyaya rendrod kapa saka imimi zvamoita plazina handisanda jaira kushanda handisanda jaira kupiwa mari kubasa okuhora musati tajara zvedu zvokufamba nemika tichidaidzira kuti vote gwai kuzvezvi hazvina kuipaka vote gwai asi pataidzi vote gwai muchiparidzira vanhu kuti vativhotere pane zvaitaugwa kapaya kuti muchapiwa mafertilizer morima vanhu itaipfumvudza muite sei murime imimi makapiwa kuzasi uko hamuna kana kumborima ndingazviteedzera pepe mvura yange ichitoita kunge yopposition kapaya mvura yange asingadi kunayaka mvura yaita kunge hapana uri mudhumeni rede wakabvunza mudhumeni kakuti ndoita sei kaakasvika akakudza kuti chirima zvakadai zvakadai ongochedza mudhumeni uye wokutarisira wotorima wochapfumbudza anyway kwangu goko mafertilizer rudi wachindipai mafertilizer maifaundipa ndotengesa goko inzwa mwe kwako nemai ndokusunga ka unoziva kuti ndiri MP asi ndokusunga wakuda kutoita bribe kai watohori kako indokusunga futi ndiri MP unoziva ini ndikakupa fertilizer yangu ndeyekuisa muvhu kuti mbeu dzikure kwete kuti hanzi unotengesa uda kutengesera ani zvenyika alright iyi ngaichipera iyi ndatokusunga iyi yatove mhosva number 2 pakubva pane chikwereti saka iwe chinzwa unzwika baba iwe wati une $100 yakabatana iwe unoona zvaunochiita manje ndane plan ine 100 itai zvamochita because tiri tuna mai varipo ndio vanobata mari aiwa asi zhinji storonga tiri tuka mai tunozovapira nyaya asi saizvozvi vari kuhwa nezheve 1 asi iwe unozosvika woudza imwe yacho ichikuya saka nyaya inoita manje ndeyekudai so apa takupinza mese munyaya iyi chimhanyai mimi namai handi munotora $100 aiwa asirika musingatinoburegai regai moidii aiwa kale musingangodi neupfu hwenyu ka aiwa zvinani mugari mangotaurira musoda neupfu hwenyu moda kutora 100 moidii asi mari yacho hamune tinaye but mukuidii aiwa chindinzwisisa achiterera ininzwa inini maenda manotora $100 iyai mouya nayo muhamati MP tauya ne$100 idi bataiwo hafu yechikwereti muhamati kwereta hupfu ndobva ndakudzorerai chenji yenyu hapana kushata munobhadharawo chikoro nerendi yacho hazvikwani ayo munonohafura kwai ndatibvisa yese ri kwandii ndati munohafura
tata toafura inoenda kurent. Toenda kuchikoro. Tosara tisisina. Imimi semataurira maita kuti hafu muda kuendesa kuchikoro, hafu muda kuendesa kurent. Imimi chitangai maya nehafu yacho moya mozoafura chikwereti changu. Ndoku mozoya kwandiri manje. Mobva mandiudza kuti MP mari yedu yashotera izvi neizvi. Ndochikubatsirai kubva ipapo. Mambokavha chikwereti. Kwete kuda kuti mari irambe iri momwe menyu. MP muri kuti tikakavha apa rendi ikashota chero tikasaiwa nerendi todzoka tozotaura kuti MP munhu wevanhu. Ndo basa rangu iro. Ndaramunyama hai wapedza vangani vamakacheresa zviborani vanomuna munyamani vangani hobho wamuri kubatsira aiwa zvichamboona kana street kid vese vaindizocho aiwa vanhu ngaende vanotoka tikaona street kid rakura rotonorima aiwa munyamani apa mazisa kunotora 100 iyai exactly tikanowana iriko touya nayo touya tokupa 100 iya moto mobvisa zvedu zvibalance hazvidukuduku wani vanotikavha zvavanenge vachitikavha aiwa apa yajeka iyi isusu takuenda pamba tonoona kuti 100 iripo here tonouya ne100 panapa saka zvese vanobva vatitsira zvese vanobva vatikavha MP hayi vanopinde vatia saka baba mama tineni matongotaura chokwadi chokwadi chiripo tiri kutouya MP chokwadi chiripo chokwadi tiri kuuya chokwadi tapedza tozvifambisa sei manje apa nezvamasiya maudza MP uku kuti mari tinayo tiri kuenda notora mari isusu mari yacho hatina mari takadya musi wekrisimasi nemunew year semushonga wemudumbu saka tozvifambisa sei iyo $100 yacho makana handikuida nani madi kuvotora neyangu tozvifambisa sei nebaba panyaya iyi mukudzironga sei $100 yacho hatitorina muzvifambisa sei inoda kutonyara nemuchitaura nematadaro eni toita sei unoona zvotoita apa manje zvetotoita zvazvokuda minzi iwa hauna imwe $100 yaunayo dzitorine antonara sendi apa vamunyamani varuda mari yavo lendroda rudara imari yake kuchikoro kuruda kutsvamusana nemudumbu kafa mwana atori nenhingi yakabatirwa chikoro yekunyora maexams iya inonzi report book mabhuku apa tata balance sakuchipanga todiri zvotoita manje ka apa pakutoda dhiri yekuti tivhare mudhara munyamani waita problem yekuti pamunda pake ndo pazhira hapana imwe zhira iri kunze kwepamunda pake ndo pazhira saka pauda kuti tinovhara landlord isu ngatibude totuta zvinhu zvedu toenda kupi kubasa I'm rented always I'm thrown out amatinga kuti tomwe nayo mitundu yedu inozwa pabasa pafly pasi vanhu vachitiona kuti tadzingwa kachongwezi fired hakusi kudzingwa kudenga kako kudzingwa riparenda hakudzingwa kudenga titangofaiwa after that plus off tovataita sei topiwa imba tetafura titora mwana wechikora vatati naye kula pasi todzati watodzingwa kana chikoro izvo tareti totsvaka chimwe nzvimbo yokugara nechikoro hanini it's a good idea baba but landlord yamunoziva imi kuti unopenga sei topabuda sei kana aripo zvinonani anga asitoripo abuda paanombobuda pepa esi tosara tichiita maasipo amamuzviona tobuda sei apandimonjita zvokutiza amugoni tototiza imi chikoro chatinacho imimi mamwedzi ese ukaona rogore fly past unofa uri respect ndii kuzonzive vashanda kufly past vanobva vatiza vanobva vaita so aiwa landlord baba aiwa kwakanyongwa kwakanyorwa but tiri pana nyaya landlord topabuda sei pamwedzi yatiinayo iyi topabuda sei ngatitongonorongedza zvinhu zvedu isusu kopane zvingani ndinesoitita ngai amomuti kudii aiwa tange mapedza baba toti kudii bhozi tozvikosvika ka mai vavai vanopenga vaya imi munovaziva vanodya marasha zvekumoto chekuti pano handiona kuti tinobuda baba mukazonyara nini handizodi kuzonyadzisiwa ndozokutarisai ogara ungondarisa bapanda kuti I love you wati mabereki wangu anda munhu ane mari ndikangokutora ndisina mari kudaro ndakabvisa kana sendi ipapa votodza vabereki vako kuti mukwasha wenyu wakudi wakushanda pafly past vanotengesa simbi mapuranga madhofuremu mati zvese wakuya kuzobvisa
ndikavapa 30 ndozovapa 15 ndovapa 5 ndikuzviziva tiri panhau pekugara tonowana pekugarira kana kuti tingosvika ogara waudza mai vako kuti mafungidza dumbu hapachina ndakafungidza dumbu kugara apera ati Mama. Isso. Como tudo ndei. Vamos fazer. Dati kumtundu ndei koi. Namukase mama. Muda kutenga kupindwa nini? Asi ndikubvunza kuti mutundu ndei. Ibi. Tanga mandipindura ndikokupindura mamukase. Titanga kumutsana. Vamos fazer para kusuka. Yeso. Ausuna maplate angu era. Sorry mama. Ni damage. Damage yekuita sei uyo uchisunza mapampushi ako padze maplate angu apa. Sorry mama, kana kumboona kuti pane kana kumboona mama ave. Kongaoneiko neyo mutundu. Urambochidza kuti mapusha ako akosheka urambochizunzira zunda pandisi. Ina nozunzira mapusha ako uko. Kuchiko chikunetse baba. Oye. Asi mamukase mama. Mama zvakanaka ino. Mamukase mama. Ko mutundu ndei. Mutundu. Asi papa muri mamuka muta ne voice rakanaka makwidza voice papa zvino zvoma ino. Ndiri kubvunza mutundu ndei ndangoenda bvunza kuti ndei. Andisukura mbondenyi. Hapana changwa. Ndati ndei. Mateka ya mnambovunza mvunzo wewe. Ayo pamakauya mapinda pangu. Apa muri kubuda kana zvinhu izvi ndikushadzo zviri kuenda kupi. Ndosaka ndiri kubvunza kuti zviri kuenda epi zvinhu izvi. Hazvina kwazviromboende. Saka zviri kubudiremba. Mangu. Zvichende. Zvikuramba menyereka. Zvichende epi ndozvandiri kubvunza. Bodi kana muchida kuwacha. Ndikutaura nemurume wechimbo nyara nchakupai mukana. Kana muchida kuwacha mimi. Munobudisa washeni muwacha. Kana ari maplate gasa. Mvura kuita sechanga wangu zvandikutaura. Dakariyari yakarada. Ndati zvoni mutundu iri kuenda kupi kana iri washeni nobuda washeni yega. Noti nemabhegi nemawasheni basket nemagasi nemutsvairo. Waini property ye-Flyper Stewie. Iyo Flyper yacho yateka mbiri zvekutoti yakutokupai property papa. Matove neproperty yekutoti yakutokupai uri kuwapa iri kukupai. Apa Flyper Stewie inyaya kuti mazuva ano ya Flyper Stewie musatora sokuti ichikama isina basa. Ikama nhombe Flyper Stewie mama. Landlord. Flyper Stewie ikama nhombe. Izvo mukataura kuti door frame Stewie. Zvese zviri kuita every day. Ipapo kuti zvino. Ndabvunza here zvozvo. Inini hamuna inini. Ingatova overwork kai. Hamuna ndakangopinda pabasa ndingori hard. Ndosanda to overwork. Ndakunzi maskati ndeikwera ndichita sei? Ndichira manheru ndechiofula zvechiuya. Katongwe. Wakutanga basa rekufuriro rini? Kuflyper wakapinda basa rini iwo? Wakapinda basa rini? Zvoda kutodzidzisa zvese izvi. Woda kutoziva sekuti ndakupinda maseni maskati. Wakapinda basa rini iwo? Kuere data kutoreda. Ndatoka basa rini? Wakapinda korini kuflyper? 2 weeks later. Ausota ntombohora kana mari koko usati wadya. Wakutoita dzungu veko chekucheka vamboite zvauri kuita izvi. Wakutoita dzungu. Ena kutaura nyaya basa kwako. Mari yeflyper sindakaona. Handisi kutaura mari ikoko. Lunch ndo like. Breakfast ndo like. Kabanga sapa chai. Kabanga sapa ndikatanga kugarako. Nendiro zingaiko. Oraita ndine nesapa yako. Ndine breakfast, ndine lunch chero vakakwani muri wokutosesa mukao. Ndati mukwende imuri kuenda naye kupiri kwende epi mukwende ese ichi. Ava chigare pasi ndikutsana nguri hai tingataura nemakamira muri munhu mukuru. Mamitaura zveningini. Mamitaura mikwende here. Kuti mamitaura namadam. Madam mukwendere. Ni property yangu. Property yenyu noti mukwende andiri kubvunza. Madam ndi property yenyu kwete mukwende ndiri kubvunza kuti mukwende iyi iri kuenda kupi? Na madam wari kuenda futi. Andina madam wako kachungu. Andine navo madam vako. Wasaka chero madam wakaenda. Vachienda kupi? Ndakabandudzwa kuti mukwende iri kuenda kupi? After ipapo mandudzwa kuti mukwende iri kuenda kupi kauzondudzwa na madam wako ari kuenda kupi? Ndodatanga ndazanya mukwende. Asana bvunza zva madam wako. Nekuda kwokuti kufamba usiku kuya kuno kumbazvinyatsoita zvakanaka. Saka vakandita iwa. Taida kuti iwewo dai wauya wagara kubasa. Wagara pabasa, handiti? Zvakuda kuti waziona kuti over duty cheche. Maskati ndeishanda, manheru ndeishanda. Saka vataiwa kuti uende kumba pa 2 weeks idzo dziripo dzasara kuti mwedzi wokupere. Chimbo ugare kuno, wozodzoka kupi? Kumba. Saka tangotorawo property yamataura yeshoma yekuti ndinokwanisa kuwana kugara nayo. Iwe property shoma iyi, aisiyo yese iri mba mako here, yese iri apa yauri kuti property shoma.
Aizo yese. Takazotenga mamwe matishu ari mumba mumatokisi. Matishu iproperty, matishu anoita dollar. Iproperty. Nendo dzakamusa musere nendo mutondidzikizire. Vamwe vari mahosi kumatenga mamwe matishu mudzimba. Vamwe varume vapi vasiri kumatenga vachite dollar. Hamuna murume kasaka mungazvizivi. Inini wangu ina anatotenge dollar. Handishandise dollar ndosaka ndototaura izvozvo. Chitaura tinzobedza nyako. Saka ndoda kuti tingonoshanda 2 days 3 days tiri kubasa izodzoka tasema masipuna ne muri kuda kunoshanda 2 days 3 days nemukwende plus mukadzi wako anoshanda kuflipers ero mukadzi wako hafandi kuflipers mukadzi nemukwende ngaidzokere oenda kubasa kangari mukadzi wangu achikumutsai usika achita zanadzo unokosotodzoka kuka basa ngada tuitese agoni kurara ndisipo anoita seanofa here akarara usipo mukadzi wainofa here kana achifa umbotanga ubhomusiya nhasi ambofa ndovanazoti zvechokwadi mukadzi wakachongwa murume akasarara aripo pamba anofa iwe chete hamusari mamboroko mukadzi wangu ane chinonzi chilife bite mwezi wachinonzi life bite anacho chiya chekuti unofa kurara munhu arapa iwe urapa ukangorara pasina munhu chilife bite cheche chinotaka unhu It's fine kachongo iwewo wati mukadzi wako akwanise kurara usipo nditi cheni ni mukadzi mukwende ngesari mukwende ngaisara because apana pamuda kuti iwewo kachongo unyosora kuti ndikufamba usiku masikati manheru amafuka kuona nemukwende kuflipers ake mama kuti kuenda kana kubika kuflipers tu wakuzokona kuti ubika ina mna chisuri changu che 3 months pana amna chisuri changu che makachongwe mambhadhari rent amende kubasa musatogonditange zvenyu don't try me makachongwe masvinzo handisi kutaura nema mubhadhare kana rent amuzotoendeda kuba amende kubasa mari imba yakandirwadza kuvaka masvinzo handinga kukutorei mamusamadzangu ndokutora kugasa 3 months pana makagara pano musina kana senta mabhadhara muti unzoti tinobikira pakuda seka ugona kugara wega wakagara wega unoferewo saka pachazozanga kutaura zvakanaka nguva kutaura zvakanaka kuita seiko inini kana munhu ataurisa handiwanzi kunzwisisa ndachara kubasa kwedu kuflipers tu hatitauri zvitinoita somudzaisi mbiyo muise apa torai mapozi kubasa kwenyu munopuwa pei kubasa kwenyu pano panoti pangwa basi paflipers apasi ausinobona kana chiri pakanyorwa chisainpost akanyonzi flavors ndokaipfeka papo saka usandiudze zvekutaura matauriro andoita nyini namutaurira kuflavors kwase mazati kana president wanotenga zvinhu flavors tiwere inaki kutogara munhu flavors tiupa ma-mp edu anotenga ikoko makadzi anotenga ikoko chero vese vozvikora vanotenga flavors tiu usividzira iwo nongochiwaona here uri kuti chiwacho nongochiwaona kana vemachechi vanotenga flavors tiu imimi chaicho fenzi yepano pano manesido enya ndotenga flavors imimi ende ndilakira mimi atenda kuti kana ndiri kwenyu mukana ndiriko ndokuita inonzi discount ndokumira discount ndeipiyo yakachongo inonzi discount saka mutori mashure discount nedo ndosvika ndotokuroverai flappers mukatenga fenzi yenyu mukatenga gedhi renyu nengirini nezvimwe zvisimende nechichi ndokuitai discount yacho ndeipi yauri kutaura kachongo ndanyatsoziva kuti inonzi discount yacho chii discount ukasvika paflappers tu ukatenga pane reception unotenga wopa ine receipt undoda kupa kachongwe receipt kachongwe inopa receipt daba notenga flappers umoni pa receipt ndokupa discount moti anda kuti vakachongwa nipe discount yangu yavakanzwa ni vanilipa discount matenga mandipa discount mogara pa reception pa discount tokutora zvinhu tichikubvisirai muworkshop medu tichikuisirai mota takuibvisirai toisa mumota toya nayo mota yenyu panapa tasvika panapa tooffloada toisa zvinhu zvenyu apa kanosa muno mukati mwe ndoinonzi discount yokuti tokulodherai tisu ndoya toti discount yo tora zvinhu zvedu tokuisirai mota toya nazvipano tooffloada ndenda kuita imuri bwaibwaitiingidarira murume tauzve kunyepa tauzve asingazi ndoinonzi discount here iri kutaura murume wenyu vanokusengera kamuchira muchisirwa panapa amuchisina ehoi mekachongwe navakachongwe chindiudzai nyaya yenyu iri papi imi mune chikwereti changu panapa che 3 months amusa kubhadhara rent handiti imi makuti muri kuenda kugara kubasa kwenyu kubasa kwaunaona 2 weeks kachongo wabva kunguva taka kushanda wakutotanzi hei dasonzika vari pabasa kuti waitarei kune vakashanda ma5 months ma5 years fera zvino manzotunyepi ikoko flavors vatona makambani avo vane makambani avo apo kugara nekamari vanenge vakatoonekwa vakashanda kudhara matauro vanhu vakashanda kare saka uchingoshanda udai mwedzi uchipera utopwa mari yako unobhadhara rendi ndazvinzwa ine nogara kwikoko handiti but ndikubvunza kuti ko mari yangu ine 3 months panapa usina kubhadhara mari yangu ende mukwende yako yese ndo yese ndimavakwa mnhara chasara mungana ngwanchorobva unotoda ndibvaravha onai musapopota vana vedu mama vaverenga here pamukwende bozi vana vangu vari pachikoro apo handikwanisi kuvabvisa nondona flappers team vana vangu vari kusara pano kachongo soda kundibvaravhara neuda kuti vana vako batai vana pana kubata mwenderesi kubata vana vako ndovapi
inoita watisiya mwana wako wanaenda nemkwende yako takakava zvevana vanongachitobika nehuni vana vanongachitobika nehuni pano varipo bosi kufly pasi kuzvithu zvinopfungaidza kuti mupai kamari payazviti saka imi vana memunawo kana isusu tomoshanda 2 weeks chete mari yenyu yotouya mira tinyatsowirirana kachongwe wati vana vako vari kusara pano hausi kuenda nevana vako iwewo kana usina kuya nemari yangu kachongwe ukunyazonzinzisa kana usina kuya nemari yangu pano pamba hauwani kana mwana wako kana wani pauchava nemari yangu ndichikupa kuti vana vako sezvo ati vana vako ndo wabatisa pano wabatisa vana vako saka inini ndiri kusara nevana vako plus hama dzangu hadzisandadziudza kuti tabva pano hama yangu inenge yangosvika pano muibata handikwanisa kubatana nevahama dzikuru handikwanisa nekuvatakura vakakura udarika nini ndikwanisa kuvabata kwasungirira ndati ndiri kubata vana nehama dzangu hama dzangu hadzipindi pazvikore zvavo vana vako ndo vanichabata pano pakasvika manenge achitsvaga moza kuti ndiri pafly past you ndichivapa chikafu chitetareko imi ndoti kukuchengeta vana va3 months modoti kuvanonyu chikafu ndachanovapa vana venyu ndikuvabatira chete chikwereti changu chaminacho ndo zvamajaira zvomugara 3 months pamusingabhadheri marenti mopedza mozoti kubasa kuita mbirire murume watanga kushanda nezuro uno ndokamuroda basa unenge wagara uchitogona basa maikachongwe unenge wagara uchitogona basa netoti paipai maikachongwe apa pachadi zvokuenda kubasa wogona uchigona basa pakuita sei kwana kachongwe chichazoona kakufly pasi kwacho mushande gore rese but mari yangu kachongwe zvekunoshanda enta tobatirana muri kupedza nguva iche mususuduruke vana kuwana kusvika maplete chemwendi tisengedzeka pamabva vamenyu mabva muchizvichamba pamakaenda kakusengedza here Nendos, musare zvakanaka ndini. Mukatoona panapa mutivhunze. Wati ndikakuona pano ndikubvunze. Mira, zvinodo mune zvinhu zvinofawo. Usani nyengere mati zvoniwa. Mune maifo. Ngatikurute kachomwe. Wati zvinodo ndikakuona pano ndikubvunze. Tikuzama kuti kana mukatoona pano tisina kudzoka. Moye pabasa pafly past mutivhunze ko wai musina kudzoka. Mukazotiona pano mutivhunze kuti ko wai musina kuzodzoka. Ndakatoshandisa zvinhu. Katoshandisa ngwekare pamwe noshandisa ndizvo zvori kudita. Ndikuti imi mukationa pano Landlord mutivhunze kuti ko wai musina kuzouya mukasati naye mwana. Titakura mtungu. Sikedzeni makurudzera. Urawo chindishandisa ndakakubatira kwe3 months asi tozoda kundishandisa kuti ngonisunga ndichisumuka kuti ndigadzira vasuchi ndisumuka kuti ndigadzira mapoto mchiri kumashandisa mapoto ndako here alright endene mukwende yenyu nembe kushape kuisa hembe kuti fly pass yekuti shani bekuisa hembe isa hembe mwasheni basket kacho chikopuwa mari kuita segore parichapera mwedzi pochapera ndinhasi mukationa panapa tisina kudzoka mutivhunze Landlord taura zvauri kuda kachongo tinobatana vana vako ndakabata vana vako vanenge vari pano apo mukationa tisina kudzoka mukaona tisina kudzoka motivhunza kuti kosei afa plus kufly pass akusikure kachongo ndokutera motanga kutaura nezvalandlord panapa tamusiya ukoko musiya mukadzi ega kuita seaiwa musasanganisa nyaya mazvinzwa zvababaiwa nandizvende manje ndozofunga zisirizve pamwe chete nemilandlord ndinotozoona sekuti munozivana saka kundinzwa ndowaziva lendo zvandakagara nawo saka munonzwa tsitsi dzechii chacho empi munonzwira tsitsi kuita saramba uchipopota mati pane empi hatipazodarikiki toda kuita staipa panochidaro manje pandaitaire kuti darika ndiri pepa rane tiupopotera Landlord wedu inyaya nyaya Landlord afanikoona Landlord wavozivana naLandlord tozivana hanzi wakutonzwa tsitsi kuti ndatowa tsitsi kuti atikazopopotedzana navo hanzi kwatonzwa tsitsi kuwasiya vari voga dai ndatozviona dai warowa zvokuti dai warowa baba vamurume waLandlord ngatitaure zvatafambira mani tataura mashoko makuru anouya kunatataura mashoko makuru handisiri nemukadzi wamuvharavhara asi masiya chikwereti kwaLandlord
Anzi angarwadza kusiya mukadzi ega. Zvinorwadza kuti ini ndisiya mukadzi achitaura. Zvinorwadza kusiya mukadzi Landlord achitaura. Pamboni pangu ini. Basa rei kwana basa rei papa pamba pamba. Saka uri kufadzwa nezvandaitwa pamboni naLandlord. Uri kufadzwa nezvandaitwa pamboni. Asi madzingo kaimukwende yose. Unoziva zvinoita MP. Tasvika paike Landlord yakutsanangura zvakanaka. Handi. Wanyanyika Landlord. Pa100 yatainayo takuda uno tinokavha tikavhe MP wacho mandi pakanzoenda kutobata mwedzi inotevera yechi $100 inopera pa 3 months ati $30 zimene tikoreti vabva Wadza kumusiya ipapa pachipa papa. vatora $30 Yose neyamamudao ndipo. Yesu yavekada kupa. Imam ndimbori nayo here mari yacho. Mari tatori nayo. Saka apa zvatazosvika tikataura nawo manje. Tapinza nyaya yenyu. Handiti. Tapinza nyaya yenyu tikati ano. MP tatataura nawo. Kanza MP wachirongorangarira. Ndatobonga MP wakutamba. Saka vabva vatutaura patangotaura nyaya dzenyu. Vabva vatutaura. Saka MP kana wachito. Vanondiziva kamai vabe. Handindogara ndinawo. Ndogara ndichitovaona. Vanondiziva. Aiwa. Vatonyemwerera. Aiwa kwa. Vane MP zvibaba here. Hamungodi kubhadhara square chete but kava nyaya dzenyu. Saka zvatatofunga isusu taura kuti isu hatingapopotedzana apostoli mupindi. Saka imimi zvomoita machinda emunotaura nawo. Votidzosera pamba paipa yandini. Voti pachimwe amount. Vati pachimwe chaamount. Tofana kujegi tokavha paya toda isu. Ata nyanyi tatopedza. Imi chaona imi chitoida emunotaura nawo. Takufana totosara chidzura. Saka munoda kudzoregwa imwe chiamount pa 100 here. Plus iyo vatidzosere pamba. Muda kugara futi pamba. Vatoripo ava. Aiwa izvo pamba ingangohonedza musazonyanya kuti nyaya yenyu mutisiya yedu. Ingangohonedza hayo nyaya yamaundi asi kudzokera pamba hamunodzokera isai zvino apa ndotaura nayo. Aiwa. Saka pamamuchienda nekupa apa. Aiwa nyanyodzurira musaidi minzira kuti vanhu vasahurumwa nenyoka ndo mandandinyanyo. Amona tapedza. Aiwa. Amona tapedza. Saka inini regai ndite ndino. Anogodwawo uzongoposheka kutaura baba vanhu saka ndichizoita ka. Unenge wakudawo kudlawo pano. Kana. Ndendo ndimumondeiko. Aiwa une problem marendo ndoda kutogwanawo zvakanaka. Unofana kuva soft marendo. Mumo Marendo rega ndinowa soft nditaura. Chinda vachiri softika. Vozi mukavanonokera ka. Asi tokwadi masiya marini. Vatori nemari. Totesa zvunhu apa. Bana mutaro nemuchaira. Tadzingwa. Kukandibwa zvinhu. Hapana chauya negwara. Zvauya nekukandwa izvi. Vanomboti vakataura zvakanaka vomboti. Pamba vari voga. Aiwa rega ndomaona. Enda kutini. Itai fast tora kutiza. Totiza mvura. Mvura ikuda kunaya kai. Aiwa kuri kapati. Itai fast Landlord takatiza. Isusu taka. Moita fast Landlord. Isusu taka. Apa pada udzugwa apa. Apa pochidzirai bhegi, dzirai bhegi. Dzirai. Ini basket washi. Saka MP motomhanya. Vacho. Avasere vachinda isusu ngatichiite zvatichiita. Apa tamira mukanga. Tatova Ukaona watoda iso Limpopo unenge wakujamba. Kwasara kukono totopfura nechitoro. Hata vakamira kuti kwa vana chikoro njazwadai. Kachongwe kundiona muchandiona ndasvika putsana. Muchandiona ndasvika ikoko. Kundiona muchandiona ndasvika putsana. Muchandiona ndasvika ikoko. Nyakuratsa. Lo. Titambire. Urise hako lolo. Kwaboda kutandirwe muna nongoya chifambo kudai. Aiwa kuti tichimboona ka vanhu vedu kuti vari kuti ndikuona munda wakaita green watova master farmer kai. Ko ndingagoita reiko idi. Ko unodi kuya uzitora ma fertilizer kumba. Kumwe makatiudzeni. Aiwa kuma fertilizer. Tasa uri kutsika kani. Aiwa. Ndurero zvinhu zvakora kudai. Kana nditozi kwezi ndisi ma master farmer acho kama titokudzira teda to testa kuona kuti mbeu ikaitsika ifi. Kuchi ndakuvhundukira hazina basa izvo Aiwa. Sanditsikireo please mbeu dzangu. Ofuna ndabva nadzo kureretsa. Aiwa ndikutoona kuti dzatokura. Hadzisingamboiti. Dzatokura. Ivo kungotitsika ikoko kananga. Aiwa nyaya unongoziva. Kubva titaka kurima cheko usiki pano wakuya katumbeu tawada kubuda udazotsvaga kutemerwa. Aiwa unongoziva kuti kana watsikwa nevanhu vakuru panoda kutaurira nekavoisi kakanyorovera kudai. Ndatoona kutoti arega nditsike riri gombo chairo pana lolo. Sakuri sezvo.
Hakumba kuri bhozva kundikuona mazuva ano wasimba watsvukirira uri kule mari dzemaroja maroja apiko ndingagodya ikoi chandingagodya kwanditi makabva mangoti nyanyanya kana kuzobudikira futi kupika lolo makaramba zvine mari dzenyu aiwa ndakaona matauriro ako kandikati vamwe lolo zvinenge zvakamutsoma-tsoma anenge akawandigwa kana kopepi rinobvuma ka1 here chongangoti ungotanga chinhu obva utoenda obva utoramira to here watanga manje ndatanga kuita sendikudzi chokwadi watanga pane maperero andandakaitira kwauri so zvino zviramwiwa munhu wechirume anoshingirira pachinjani kachii ndandakashingirira unozati indoshingirira ka1 so pandouya baba ndendito ndakabayirira po basa kandokasvika ukati ga ndakabayirira mai wobva watosiya anobva ndaneta ndakanga ndakangotarisira ziso mfungo ngoti baba vachadzoka nokwakura mwiri ati kwakuenda unokafungoti zvinhu zvakadai ngangozvina ka1 here kana kuti tanga washinga utowina plus munhu wechirume chainyasokudza haravi kungodewo chinhu kungoranga uri munhu wechirume iwoda kumbokubvunzaiwo isusu taifamba mutunhu kubva pano neuko chikufambirei kuti michana mp takamboramwa vamwe vasingaende everyday zvandichitosvira makumbo ichitopa mwe nchezoita ma-mp kondakozoti baba vanokasika kuramwa isu akadziteta mwoyo wakashinga udarikanoona wakanyanyonakisa zvekuti kana ukandipindura karafu so ndendatorwa nehana kuti ihana yakangorova chete hapana zvakanyanya hana yakanyanyisa kurova aiwa saka itaise murume aiwa anyway tongoti zvaita tirambi tichitaura zvinhu zvakudharani sezvo tatova tese kudai tongoti zvaita ndandauya nenyaya yangu kainini nyaya yangu yandandauya nayo ndihana kachongwa vatondisvikira pamunda pa vachitoti mailandroad vandidzinga kati aiwa kuongodzinga sei naswiti wangu mai mp vakudzinge ukatobvuma zvataura kachongwa kachongwa umuzive herewo kobva utobvuma zvataura kachongwa atondiudza zvakati ndatodzingwa kuna landroad zvezvionai mukwende yangu ndakutonogara kufly pasi still vana kachongwa wotoenda kazvigarira ino zvanizvoni zvotoenda kufly pasi because ndiri kufamba ndiri kushanda masikati manero saka takuenda kufly pasi ini awo vana vasiya zvino tari kungoenda kubasa kana kachongwa chadzoka vatosiya vana varipo kana kuti vana hana kusiya pamwe vachazongotora vana voenda navo vatoripo pamba kati vari kuchikoro saka vachangotora zvevoenda kutotiza kao manje vatiza havisi havangatizi kana kuti inini vandiudza kuti hanzi nyaya yehombe yandatofambira stereki ndeyekuti vatiwo havana mari yeschool fees yevana vavo saka vangaita hanzi matora $100 yavangaida kubhadhara school fees yevana iwo ane chikwe changu $90 iwo ndo ane chikwe changu $90 chei handakagara mwedzi mitatu pasingabva kana rendi 3 months dzese pasina na senti anachachongwe ndichingova sehama dzangu varipo apa ambapa vakandiudza kuti vanouya zvitora vana ndopandova pamari vanondipa mari yangu imi nyaya dzenyu monyepa imi aiwa imi makutonyepa imi nyaya yenyu iri papi checho nyazotaura pari nyaya yenyu checho chinyasokupindura ndavenga nyaya $100 kai vana vatorera vana munzvimbo muno imi baba makanyatsokuwarika chaizvo here mimi so makafambisa nakachongwa kubva uko kwese uko kuya kuzofambira $100 alright kana ndanga ndapiwa $100 yakona kachongwa ndiwe uri kuvinga iwo murume mukuru akatonondida iwewe so ngavinga $100 yandanzira nakachongwa ndaisirwa $100 ko ndasiya $100 ndiwe uri kuvinga uzotora futi $100 yacho girlfriend racho munhu wacho autokuda aiwa nditori neina ndada totovadzosera vanototamburawo kavakavheuka zvikwereti zvacho saka chavadzosera ipi vamakachongwa vana mvura vamboni $100 iwo ndiwafambiswa mumwe mukuru nakubvuma kufambiswa nakachongwa kachongwa muzive here aiwa iwo ndotonyepa unondori mukadzi wechitsotsi-tsotsiwe unonyeba uri mbavha urimbavaiwaita zvawafambira panapa unzoka kana wafambira $100 yakachongopigwa ina $100 yakachongwa yavandipa aiwa wabira vana iwe vana vadoya vachitochema misodzi yavo uri mbavha yechikadziaiwa uri mbavha yechikadziaiwa uri mbavha watobira vanauti mbavha ndamira kachongwa $100 ini ndanoiwana kupi akagara 3 months asingabhadhara imba yangu kachongwa akagara 3 months anopasina kana senti ndozomira $100 akaona kupi kwakachongwa $100 kuna vanhu vemutemo usungwewo vanhu vemutemo kuita seiko newo murume mukuru basa rikushandiswa mp vanda basa rikushandiswa nakachongwa dai kachongwa dakata mp panotiyota mp makadzungaira ai bhai vana pamukudisa nesibasa naramba akatende vakangomira achiterera kuti munzo kuti muri kuti murimi makapusa mchesa nakachongwa wenyu fungai ndosaka makashandiswa nakachongwa murume mukuru akata se ndandatuti ndazviwaneko ndakozoti hapana zvinofungiwa vanati amunofunga mukashandiswa nakachongwa kamana kadika nekachongwa hamuziye kachongwa kuti anoronga tsoro dzake dzibuda ibvaya paendai uko ndikabvarikati kachongwa nondijairira chazvimbuzira saka kutori kunondibva
vhara ainge chinotora vana vake iko dango tanga